ndakapa guru mai wangu gorapera musi wa 26 Julai. Kubva ipapo izvi ndandazviitira kuti tigone kutaurirana navabereki vake kuita kuti tirambane chaizvo vabereki vake vachiziva. Asi chinondika chamadza ndechekuti mbi yangu akaramba akanyarara ari mumusha mangu kusvika muna January akazosimuka akaenda kukoti akataura kuti akanditoresa protection order achinyoresa mazwi yekunyepa yasina umbowo kumapurisa kana sabhuku zvayo. Akangosimuka achienda ikoko. Musi wa 5 February ndo patikanzi naMajor Street koti kunetsa chibva ndavatsanangurira kuti no, mumwe wangu uyu handiteereri, zvese zvaanoita anoteerera vabereki vake, kungonetsana chete anobata foni ofonera baba wake. Nguva iyoyo baba wacho ubva watosvika. Baba wacho vachitsanangurira nyaya vanoona zvavaudzwa nomwana wavo zviye zvasiyana nezviri pagiraundi. Kusvika izvozvo takazviita kakawanda, kusvika ini ndazoona kuti ndinetsana naye kuti tisanetsana ndikumupe gukuru. Saka Major Street vakatonga vachiti musi wa 5 February vakatonga vachiti iwo endai kumatare pasi murambane zviri pamutemo. Saka ini ndokuuya kubva muna February ndaitsvaga mari yodari ndichiishaya. Kusvika ndakazoiwana vandaenda kwaSabhuku Mazovu takatongwa mbiyangu akashedzewa akanzi shedze vabereki vake. Vabereki vake havana kukwanisa kuuya. Tichimirai makadaro tingarambe tichitenderera pane point iyi ndopekuti hamuchada mukadzi. Mauya nani kudai? Ndina baba naWitness akambotonga nyaya yedu tanetsa. Baba vamai avasvikai kuno. Imimi Martina Witness we akambotonga nyaya yedu kuti tizosvika pakuti andipedza. Right. Ye hatisati takumura. Ndisabhuku yedu. Aiwa. Next door. Ya iyoyo tinozoitsvagai. Atizvara uyai uku. Torai chaiyo. Right. Murume wenyini mari kuti haachakudai muri kuti ini ni murume wangu ndinomuda. Imi muri kuti murume wenyu muchiri kumuda? Murume wangu ndiri kumuda. Nauya akundipira bhukuro inyaya yekuti akatora makiyi yangu yodzimba dzangu tiri 2. Saka akatora makiyi yekumba kwangu achienda kokinunurisa kumba kwaamai. Ndopandikabvunza kuti nhai mwana zvinoita here kuti makiyi ambojidzaniswa mudzimba. Zvikanzi ndatobvunza amai nini, zvikanzi naamai nini imi baro rini kana zvisingaiti kudzai. Aiwa ndokwavakanditi aiwa iwe wadzokera kumba kwako. Ndikati aiwa ava wachashaya zvinhu zvavo kana kuti inini ndichashaya zvinhu zvangu mubhedhumu. Mangwana munoti chii? Handiti munoti nyaya here? Imimi ingondipe makiyi yangu ndiite sezvidzoke kumba kwangu. Ndopaakandirowa. Andirowa kudaro zvokuti timbonjiya chapa yatende chidzimika. Andirowa kudaro ndikarara pasi mwana wangu musikana mukuru aitobika kumba. Ndopaakanzwa kuchema ndobva amhanya vana vakuchema. Bamukuru ndovakazouya kunotitakanutsa. Bamukuru vaya kutotitakanutsa uyu mwana uyu ndobandibata ruoko akudzomiwa nabamukuru vaye kuti aiwa iwewe unozviitirei? Tirisoone gore riye futi ndozvaukaita. Kuti mukadzi azosvika futi pakuita sei pakubva pana achienda kumusha. Iwe unozviitire chii? Akatanga kurafura mukoma uye zvikanzi akambouyire chii? Kana akaenda akadzokere chii pano ngaabve. Saka inini ndibva ndaenda kunopotera kuna sekuru. Kuna sekuru wandiri kureva ivavo. Vandasvika ndikati sekuru ndakuwadziwa. Ndo zvandakuwadziwa. Nyaya yekuti ndadzoma kuti makiyi anojidzaniswa here mudzimba. Saka ndo zvandakuwadziwa. Saka sekuru bvawaita sebvawaenda neni kumba kwangu. Bvawapedza kuti wamubvunziridzi akaramba achiita sei achiita nharo. Ibva pano ukawire chii? Ukambonendesa kumaintenenzi ukawire chii pano? Sekuru vati aiwa iwo hazvidaro. Ndikati naye sekuru kwazvino kana achiti ibva pano ndienda kupi? Rega ndizivise chii baba kuti ndo zvandaita sei ndo zvandaitwa. Vandazivisa baba. Zveshuwa baba wakauya ndobva wasvikira kwasekuru. Sekuru vaikuti waidza kuita sei? Makaenda kumaintenenzi? Ndakaenda kumaintenenzi mushure mekunge futi ndabva pamba ipapo. Asi tandipindira mumba asi sai ndirimira
vandasuduruka ndikateregeni bwaenda ndekumusha kana ari munhu chokwadi chokuti nokuti gore raakaroora mudzimai iyoyo ndopakandibata kawadhi kuda tanga asandipindira mumba kana vana angasisambowataisa kana sapoti saka ndopandikaenda kumusha ndaenda kumusha ndikufunga ndikagara 2 years ndagara 2 years baba vati mwana wangu uyo anozosvika pakuita musikanzwa iwo uri kuti chii mwana wangu vakatowafonera zvikanziva kuti chino mukadzi wako zvikanzi hanangomudzinga pamba ndikati ndomagarira ndikuita se yatiri kuita asi kundipindira mumba kana kurima chaiko akanditi uya tijari mumunda umu tajara mumunda akanditi rima nowana wako nhasi uno ndarima nowana wangu akunditi iwe foja iyoyo ndeyangu inini ndopa ndikaenda kumusha vandandakadari matope matope vati vatongiwa ndikati ngandibudire pachena kana asisandire sokuroora kwaaita kudai so ndokawadhi yakita se yari kundibata ngandibudire pachena mambo matope vatitonga zvikanzi iwewa yotora chi mukadzi nokuti avakati mukadzi ndikumuda yotora mukadzi uite se uende naye kumwe musha nomhuri nakuya kunotora ndikabva ndadzokera kumusha vandadzokera futi kumusha kuye ndadzokera futi kumusha kwete tichimira izvenyu makadaro baba mazvinzwa zvataurwa nemukuwachona kuwachaunyata achada mudzimai wake mune chekutaura mungu chokutaura kuwasha uyu chainotaura ndechekuti hati hachada mukadzi tichataura pfuma yangu yakasara kwayo handei ndikagara nomukadzi wake akadainziva kudare kwamambo kwamadhoro akati mukadzi ndiri kumuda akaita watakura mukadzi wako akati ndichadzoka ndotakura mukadzi haana kuda kuya kutakura mukadzi akapedza mwana uyu 2 years ndinaye nevana vake vari pamumba pangu svika ndazoti aiwa amai dzokerai kuso munhu ari kuti ndikuda chii mukadzi wangu dzokerai kusvika kuyo kukuti ndio paari kumubata kawadhi zvaari kutaura kuti ndaitongwa naatezvana aitorova ndikatomutaurira ndakakuendesa kumapurisa 2 time ndikukuendesa kumapurisa akazokumbira uregerero namudhara sekuru vacho vari apo nzaiwa musamuendese kumapurisa tirega timutaurirani tikaenda naye akatauriwa zvese izvozvo haana kuzviteerera svikira ari kuti ndakuda kuramba mukadzi handizvoipapo ndipo akatadza ndizvozvo chinoitika ndechekuti vanodanana kana kuti vanorambana vaviri saka chero vanoyananisa kana makasimba zvinengei mumba umu musisina chiri kunyatsofamba kana kuti chiri kufadza vaviri vanhu ivavo havambofa vakayanana makazotiona kutsvaga mari yekuya kokwira dare achitaura kuti ndiri kuda kuti tirambane achada mukana uno tichaupa kuna makina zvishoma vanogona kunge vaine zvavari kuda kuti vatibatsire nazvo pamakina nyaya yedu isusu iri panyaya dzekurambana kukanganisirana kwavo ndofunga rimwe dare ndizvozvo ngavangotaura mashoko ataurwa nemurume uyu ari kuti hadidi right ngavapindure ipapa pataurwa nemurume right mapanzwa vari kutibatsira vari kuti ivo imi mingopindurai shoko ranze handichakuda imwe kuti chii ini ndiri kuda murume wangu ndiri kumuda asi kana hata handichada inini ndikungogarawo nemhuri pamba ndichigara nemhuri yangu kuti ndiriritira mhuri dzangu ndiri papa sezvo hasi kana kutomboriritira mhuri kana kuchikoro chaiko kuti ndizosvika pakuenda kumapindura irai mapindura makadai titaurewo nhama nezvinomuripi ndakagara pamusha pemurume wangu payo baba ivo saka kuti kugara kwandakaita ana atezvara ndovakabvedza kutaura navo kati nyaya iyoyo ndengasvika pakuti hauchada mukadzi here zvikanzi ndonyaya yokuti handichada mukadzi nokuti ari kuda kunditonga pamba pangu abereki vake vari kuda kunditonga pamba pangu saka zvakanamai ndoziva kuti rudo vanhu vairi wechitatu muzvinaguhwa saka sokubudza kwaita varume venyu nyangwe nemakavada ivo vati havakudei hamugone kuvamanikidzira saka tingatenderere hedu tichitaura zvakaitika kumashure nezvakaitika kana zvirikitika nhasi hazvina zvazvinobetsera naimi baba handiti mimi ndimakamhangara kuti mimi hamuchada mudzimai muchidimbu tisingaende mberi munozviziva here kuti kuno kukudare kwamambo kana muchiramba mudzimai munoita sei nokuramba kamudzimai musati maita izvozvo
hamino vanoda Alright, kutaura musati maenda ikoko. vakutaura nemi. Musati maenda ikoko. Musati mabvisa mari yenyu. Ndinoda kuti dare kana kuti ruzhinji ruzive kana mangataure 2 kana 3. Anzwaka? Kuti mukadzi wenyu azive kuti chandarambirwa ndechakati. Kana kuti kuri kuzoenda kwaanozoenda kuzororwa futi azoziva kuti zvinhu zvasizokwirira zvandikarambirwa kupi. Uye naika taura chekutanga mamurambiri. Chokutanga ndechokungosimuka pamba asina kuoneka. Number 1. Chechipiri ndechokuti akaita hasha nokutaura kuti inini ndichakumwira mushonga pano handibve dhuva rangu kuseri kwebhedhuru. Chimwe futi. Chimwe ndechokuti tichingonetsana anofonera baba wake kumba kwandikatomutsura nyaya yekuti nyaya yekufonera baba ina handidi. Okay. Saka ini zvinotinetsawo pakuti kuatezvara vanosvika pakudai so hapana kana atete kana asekuru. Atezera vaizoitawo sei kana vafonerwa kwamo? Vanobva vawira futi mangwana acho otouya notsoka kuti kana usingati mwana wangu mupe gukuru nomunodza kuno. Tapanza. Zvapera here kana muchinozokuendera mberi? Zvapera? Vakataura zvekare patikambonetsana kumashure nezvatairingoro ndakukumbidza sekuru vangu tairingoro vakauya vakanditonga patikanetsana zvikanzi tichakuendesa kumaintenance tichakutorera peace order kurazimba yangu kavakayo muchagovana mara. Alright. Tapanza. Ndanzwa zvikodzero zvinenge 3. 1. Kana muchidusumuka pamba unongoverera zvanga zvinoita imbwa haionekeka. Unongoti banenge kwakano hameno kana zonzi hamira ndikuendera mberi ka. Kuda kupindura chi. 2. Makuru kunzi mimi kana muchitaura kuti wakaramba uchitaura ndichakumwira mushonga guva rangu riri paseri hameno pamunonongedzera imi. 3. Mununzi zvese zvamunenge manetsana koningiri kuno maiwe ndozvavati uya handichada nezvenyu kuti kudii zvavari kutaura kuti ndichakumwira mushonga handina kumbozvitaura nyaya ndikaendera kumapurisa inyaya yekuti vakanga vachindituka pamba vakapaza matara vachipaza mutariro bvisa darapo bvisa mutariro heyo ndikakuti ndakarekara kumba kwenyu hausi kuenda kumba kwenyu saka ndakuda kuchiona violence yacho manje kuti kana uchienda kumapurisa inasa kubuda musha kumapurisa ikoko ndopandikazoenda kwanegitikine kumapurisa ndasvika kumapurisa zerewa vataura nyaya yacho vati nyaya yatichaigona kana munhu akuti ndichakukokera genga zvokuti dange ari ndati nyaya yekuti makataudzana munofonera kuna abereki wenyu ndizvo here number 1. Aiwa hazvisi. Nyaya yekuti wakaramba uchindinetsa guva rangu riri paseri pandichakumwira mushonga ndizvo here? Aiwa hazvisi. Nyaya yekuti imwe yekutanga yamataura ndeyekuti yongobuda pamba musina kuoneka ndizvo here? Aiwa hazvisi. Ari kuramba yekufonera atezvo. Ndakataura varamba zvese mirai makadaro mati amufonera atezvo. Ndimbofonera baba. Ipapo ini ndabata kuti munofona. Pandabata ndepekuti atezvo ravaburitsa muromo wekuti ndane kaviri kekuburitsira mukuwasha kuti ndichakuendesa kumapurisa ndakazokumbirwa ruregerero nyaya vanenge vaiudzwa pandikataura inini kuna baba ndati inini ndaibata kuti imimi munofona ava atezvara vataura vega vachiti ndane kaviri kekutsiura mukuwasha kuti iyo nyaya yekuramba uchirova mwana wangu ndauda kuendesa kumapurisa vakatoti asekuru vacho vari paseri apa ndo vakazotokumbira ruregerero ndane kaviri kokutomufonera ndichimuudza vanenge vaudzwa nani tiudze imi ndakataura mushure kuti ndarohwa izvozvo ava vane kaviri manje izvozvo zvese zvamamboramba zvemuchiti hazvisi tabata chimwe chete chatoburikidza naatezvara zvinotibuditsira kuti imimi muri kuramba zvinhu zvamunoziva nekuti izvi nhasi muri kuzvitenda nechikonzero choti tabvunza kuti kwava vanozviwana kupindu pamaa kuchizvitenda asi mabhuku unozviramba saka zvinotaurwa nani chinyatsotiudzai uyezve izvi zvichabvumwa nani nokuti hazvina chibatiso chatazvibata nazvo izvi tachibata nani nokuda kwababa wenyu inini kukundifonera kwandikaita baba kokutanga kwacho kuti ndibve mumusha inini kuti ndibve mumusha achindishungurudza kuzondipindira mumba kechipiri ndo paakandirowa vamafonera paakandirova ndafonera ndikaenda kuna sekuru vandapotera kuti ndo nyaya iripo asekuru vhaedza kumutsura iye vhati ibva pano ndo nyaya yakaibvira pano iyoyo manzwa zvataurwa nababa wenyu ava vari papa vati vane kangani
kavatsiura mukuwasha direct kaka iri shuwa nokutanga kubva pandiketa vaudzwa nani imbondibatsira iwe nemika apa imi mamboramba shoko rekuti chii saka ureti achaziva kuti izvi zvamamuchiramba ndezvechokwadi kana kuti ndezvemanyepo ndiani izvi zvamaramba izvi tava nezvibatiso zvacho maakuzvitenda kuti shuwa ndini vamwe pindai right inzwai ndofunga tine dzikawanda munomo dzatinotonga panyaya yokumwira mushonga apa kuti ndoigawo panapa amhene panyaya nekuti zvinowanza kushungurudza vanhu zvingawanda asi pane hwani inowanza kushungurudza vanhu kana vari pamusha uyo ane chipari ndimi mukuru kanja nyaya yekupindirana mumba apa zvakamira zvikaita sei ndane gore musingapindiri kubva pamakiya aiwa tipindirei maano gore musingapindiri mumba ishuwa musingapindiri mumba ndoshungurudza kai munhu amwa mushonga aiwa apa regai tikubatsirei ajekesa ati gupuro rakapiwamashure ndo patikenzera kusiya kupinda mumba kwegore manga mamupakare gupuro kumashure patikaditsana nono ndati manga pagore apa pagupuro manga mamupa here kari mumashure handisati manga musati ipapo mtauri kana manga musati bamupa gupuro musingapinde mumba make umu ndozvimwe zvinoshungurudza manje pamazera enyu yamuchiri yaya vapanzwa itango wapanzwa ndati ndo zvinoshungurudza nokuti ndio zvaanenge akainga kumba kwake zvana sipo zvana mafuta zvezvi mashure namba 1 zvipi zvoparukukwe izvo mazinzwa ipapo waitoshungurudza munhu ipapo handizviti pane mumwe ane chekubvunza here tisati yaisakisa kutaurei sei kana yapera right imimi baba mati mukadzi hamuchamuda tipei chibatiso chinoratidza kuti mukadzi uyu hamuchamuda anzimbomirai nachangamira pane mati isvisei nachangamira makurukota tataura nyaya iyi saka pari zvino yasarira kwamuri changamire kuti pazvikonzero zvapuwa nemundada uramba mudzimai wake tataivarega ichisvika kuna changamire vachipedzisa nyaya isiu taikwenenzvera asi yasarira kwamuri haisi nyaya chete kuti tinongoda kuti vanhu vangobvisa gupuro vachingorambana mudare ramambo kana nematauriro akuita mudzimai akuratidza kuti musha wacho ari kutoda kana yabva futi nyaya apa matataura kuti mukadzi imba ari kutoida asi ivava vanenge vasina kurongekawo zvinogona kuti achengetedze musha wake zvimwe zvinogona kutoti dzimweni dzingo takazvigadzirisa zvinotoita kuti imba inomira tane mwedzi minuta miri tabva kubulawayo takatasondorese taenda kunodzidziswa kosi yatakanoita yekuti hama marriage office yekuchatisa vanhu takapiwa macertificates ekuti akutochatisa vanhu zvamaingonzwa kuti zvinoitwa chete kwamudzviti kana kuti kwamajor street takatopiwa simba rekuti kana pani muchaona mavhoiri ana mai vachitoita zvekuti zvinoitwa ikoko takutozviita panapo saka ndikutoramba chitongoshamitsika kuti zvinoita kuti tinozobatanidza vanhu vatinochatisa vacho vana vadiki vakadaisi vachingoramba vachirambana zvinosuwisa zvinorwadza zera rakadai tingonzwa kunzi mangwana varambana kurambana kwavo zvareva kuti pane mhuri pakati kamhuri amai vakugara uku mwana uku avachakura zvakanaka vanhu mwana akuchengerwa naamai nini mwana akuchengerwa kwakati kwana ambuya asi tinenge tichitokurudzira kuti mwana ngaagare pana amai pana baba padhuze baba vachiona mwana makuru ari kuita naamai pamwe chete mama akaita mhuri yakakura sei ndine 1 na 3 nokunonoka kubereka zvambuka handikunzwa vane vana vatatu asine kunonoka kubereka pamwe dai tatu kuwana 5 6 saka shoko rangu nderekupedzisira ndiri kuti atezvara varipa washinga here iwewe dzimweni dzenguva unogona kuti ano zvikonzero ndazvinzwa zvimwe zvacho handingazviti zvimwe zvacho zviri critical zvimwe zvikonzero zvacho zvangazvitaura kuti angosumuka pamba angoenda hana kutaura angosumuka angoenda manetsana imimi nguva dikidiki zvechiva pamwe atofonera atezvara ndo zvimwe zvatikungonzwa zvikonzero zvatiri kutaura zvatanzwa zvacho
zvingasvika kuti dambure here kuti akutodambura muchato zvimwe zvacho zvezvikonzeresa kuti dzimweni dzenguva changamiro wangu inini ndashinga kuti muchato ngaupere nekuda kuti ana atezverangu kakawanda vachitaura nhoo dzekuti ndisungwe mukatarisa kuti ndizoya mudare munomuka vaitoramba kuenda kumatare kumashure kwese mukachizwa kuti mumapepa edu mapepa anonyiwa zvomanyepo saka inonika ndinoona kuti ndikaramba ndiri mwana wangu hwari zuva raanohwara ndechako kumureva nokuti iye anotaura kunyepa kuvabereki vake kuti vandivenge 2 ndozvokuti kana paanonzi afa handigoni kuwana kukumureva nokuda kuti pano ruvengo pakati pangu nopavo nokuda kwake kumudzimai iyu saka inini ndashinga pamberi pamwari kuti ai uraita zvinhu ani mazinzwa amai ndamboedza kuda kuti ndiedze kuti samambo nandaramba asi ari kuramba achingodzoka pashoko rake rimwe chete iroro rekuramba kuti handichada munoti kudi pamusoro wechangamiri inini musha wangu ndiri kutouda musha wangu zvokuti ndikutoshiya zvokuita murume akanishungurudza ebve kubva gore rapera paakatadza kundipindira mumba akabva andinyimbira futi nemunda nemhuri dzese zvokuti kana kurima chaiko handina kurima ndikatozoita zvokukumbira ndakashanda naye mombe ndakashanda naye ngoro takawaka asi ndakanyimiwa futi kana mombe yokushandisa kana ngoro anga akatonyimira futi pandikazoendawo kumatare edzimhosva ndopandikabvumiwa kunzi chibatai mombe kunze kwachana kudaiso sokugara ndanga ndichigarira mhuri ndanga ndangogarira mhuri yangu iye akagara apa achingoona mhuri chete ini ndichingogarira mhuri yangu pava muri kugara izvezvi nekunogara baba tezvarava kure zvakadini zvakadini kunokwirwa bhazi rega ndikuti kunofambwa netsoka kunokwirwa bhazi kwamatope kumhiri kuchesa vari kwamatope nemurume muri kupi tiri kwabveke mumusha umama nemusha wenyu wamama akatogara here nemurume wamama akatovaka muri kutogara izvezvi ndinotori nomusha wangu wandiri kutogara izvozvi nokuti nyaya yakatombotaurwa nemadzitezvara ndino musha wangu wandikavaka wandiri kutogara asi chanda kungokumbira tingadokesi murume ati handichada ndoshoko rinika murume ati haachada zvo zvakati ndaneta nekusungiswa kunosa kumapurisa takatomboenda kwamatope takamboenda kunekuku saka nhasi ndashamba maoko wandiramba zvavo asi ndakukumbira kuti ndiwane pokugara nemhuri yangu achingoona kuti pamwe chete inini handina kwandichaenda kuti ndiite kuti imwe mhuri vana vangu vanoshungurudzika ndingogara pamba chii chinoratidza kuti mimi nechibatiro kuti handichada mukadzi ndakamupa bhukuro changamiri dzidhora rasika kana muchida hombo zogona kugurisa pari zvinhu ani mambozwa zvaitika panapa kuti kana mambo makambopanana mega pakuda rimwe guguro rinoratidza pamberi pamambo kuti ndati handichada kana mambo ndikwa zvichitaurwa pano kupedza kana zvadai handiti atezvara iye ndiye aramba mukadzi kana anga asati abvisa pfuma munozoya nyaya yenyu nyaya yamakushumagara pamambo hatigone kuitaura pano nhasi zvikunzwika zviripo zvakatowanda kana zviripo nhasi tiripotonga nhau ipi yekuti ati mukadzi handichada asi kana mune zvenyu zvamuri kuziva zvaasina kubhadhara kwamuri zvohurodzwa munozouya pamambo muchikwira dare zviri kunzwika kana zvadai taichitarisira kuti kana murume ati handichada makapedza kukohwa pane zvichiri kukohwewa here musha zvamama makatorima mese saka tinoita kuti munenge makutotsvaga zuva rekuti dzimweni dzenguva mune makutobuda mumusha mamunenge makutobuda zvichida handizive zvangu kuti muri area ipi yamuri kugara patsenguru vana vari kufunda kupi patsenguru ipapo iya nyaya yedu but chaapo chachekuti imi hakutosumuka mumusha kana matoramba tichagona kuti muramba muchigara mumusha mupi imomo panozoita kuti matambudziko saka tiita kutoita kuti makutobuda mumusha imomo asi kana mune zvamunozoda kubatsirwa maererano nemagariro zvisiri zvemumusha umu munozoya mutiona